Mamuka sei mhuri yeZimbabwe? Lingabe livuka njani imhuri yeZimbabwe? Good morning Zimbabwe. Tiri kufara kusangana mangwanani anhasi iri Thursday. Chinangwa chatisanganisa mangwanani ano inhau yekuti tipe a reflection, tipanane patiri nenyaya yerevolution yatiri kufamba nayo. Izwi rakareruka kutaura, izwi raakufadza kutaura zvakanyanya mazuva ano, nenhau yekuti riri kuenderana nesituation iri munyika. Asi chinonzi revolution chacho practically hachisi chinhu chiri nyore, hachisi chinhu chinofadza. Revolution istruggle. Saka tese semhuri yeZimbabwe takabvumirana nenyaya yestruggle iyi. Chekutanga chatoda kukuzivisai ndechekuti kutanga kwerevolution kwaiva kuri kweavo vari kunetsana mubato reZANU-PF. Vari pakati pekunetsana, it's obvious panoita divi rezvigananda poita vanosarudza divi revanhu. Vakasarudza divi revanhu ndo vatakagamuchira tikati ngatifambei navo pamberi navo, ngatibatiranei pamwe tipushe revolution iyoyi. Tosanganiswa nevamwe vanga vari kuopposition, vanga vaine kutsutsumwa nekubirwa kwakaitwa sarudzo. Vochiti topedza dzimwe 5 years here munhu akabira sarudzo ari kutitungamirira, at the end of the day asina kana effort yaari kuisa yekuvharidzira kuba kwaakaita. Zvimwe zvezvinhu zvakabata-bata vana vekuopposition, vakasarudza kubatirana nevamwe in the name of the revolution. Koita avo vanga vasinei nezvematongerwo enyika, wemabhizimisi, marovha, vari kuenda kumabasa kwacho vachitambira mari dzisingatengi, zvirema, varwere vari kuremerwa nenyaya yekushata kwaita muzvipatara, vatyairi vedzimotikari nevematraks, nenhau yekuti Mnangagwa's government is leaving no one behind in terms of troubling the people of Zimbabwe. Ndo zvakaenda kunotibatanidza tese under the banner of the revolution. Taungana, mweya werevolution unoburuka, unobata vakasiyana-siyana, kuitira kuti the people's agenda ienderere kumberi. Asi poitawo vanenge vari kuona kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka munyika, vakaremerwawo, vanobatiranawo nevamwe kuedza kupusha kuti zvikurumidze. Chatasarudza kuti tiite rwendo rwekutenderera muZimbabwe each and every week pari zvino, inhau yekuti situation yataanayo haichadi kunonokerwa, nenhau yekuti paakuitwa kuparadzwa kweivhu rakarwirwa. Saka inenge iri nguva yekuti we need to make decisions, toona kuti zvinokwanisa kumiswa ndezvipi. Kana zvakamiswa tinogona kumbodhonzerana hedu politics, asi pasina nyika iri kuenderera mberi nekuparadzwa.
todaira kuti paese patinobata basa rerevolution nenhau yekuti tinozvitora zvine kureruka mukati kuitira kuti tisarambe takaremedza vanhu, asi behind the scenes tine zvakawanda zvatinenge tichisangana nazvo. Asi nenhau yekuti takabviswa mune vanhu, taakufamba as spirits, masvikiro nemidzimu yenyika naMwari wevanhu vanenge vakatichengetedza. Asi tinazvo zvinorema zvatinenge tichisangana nazvo. Chakakosha panyaya yestruggle yatakatarisana nayo kufokasa pamuvengi. Ndosaka muchizwa tichiti ziso pamuroyi. Izvezvi vari kuita crackdown yekusunga whoever wavanofungidzira kuti ane chekuita nekutungamira revolution. Tinavo vakomana vakatanga kuramba mabasa ari kuitwa naChivhayo wana Mike Chimombe. Vakatanga kubudisa huori huri kuitwa vakati vharirai nanhasi varimo mumatirongo. Tina vakomana vanozikanwa nekubata zvematongerwo enyika wana Walter Muzembi. Varimo nanhasi mumatirongo nenyaya yekuti ifungidziro yekuti vane chekuita nerevolution iyi. Asi chokwadi choti chii? Chokwadi choti mweya werevolution wakabata mwana wese wemuZimbabwe. Hausi kusarudza kana kutarisa nhoroondo yekuti iwewe une basa ripi rawakabata mune zvematongerwo enyika. Saka crackdown iyoyo vanoramba vachiita, vachiedza kuisa vana muusungwa, kuda kuedza kunyararidza izwi revanhu. Asi chakakosha ndechekuti pese pavatanga izvi, izwi revanhu ranga ratekeshera, revolution yaakwese, hapana asingachaizivi. Ndosaka vamwe vaakutotsamwa patinoparidza vhangeri rerevolution, vachiti vakomana vhangeri takaridzwa, chasara kuita. VaKristu vane rwiyo rwavanoimba rune chekuita nerevolution iyoyi. Kuti kunzwa tanzwa, chasara kuita mambo. Kunzwa tanzwa, kunzwa tanzwa, kunzwa here kunzwa, kunzwa tanzwa isu, kunzwawo kunzwa tanzwa. Uyai mambo, uyai mambo, uyai. Ukanzwa pavanenge vakuimba kuti uyai mambo, wakudedza signal. Ndio inenge ichidedzwa nevaKristu paya. Chasara kuita mambo, kunzwa tanzwa. Inenge nyaya yesignal. Saka kana tapa nyaya yesignal, varume haisisiri nguva yekutamba nayo. Panyaya yesignal paakuda kuti tese tichibatirane nekuteedzerera nzira dzemasoja. Focus on the enemy and leave all the side shows away. Wana vari kusungwa each and every day. Ndiri kuona makomrades munenge muchinetsana. Ndiani akasungisa Mike Chimombe? Ndiani akasungisa Muzembi? Haasiriye Muroyi. Muroyi ndaasunga. Because mukatsvaga makudo mugomo munogara makasangana nawo. Saka ziso pamuroyi. Nyaya iripo ndeyekuti mwana asungwa.
Ndiani asungisa nyoka yemabhunu? We don't care. Ndiani akasunga nyoka yemabhunu? Ndiye Muroi. Saka kana tiri kuti ziso paMuroi inhau yekuti tiri kuyeuchidzana kuti who is the enemy and what is the point of focus. Nenhau yekuti mukada kuramba muchitsvaga zvisinei nepari important, munoramba muchirwisana muchidivhaidhana because you get answers, and the answers dzamunowana dzimwe dziri correct dzimwe dziri wrong. In that process, you start fighting as the warriors. You start fighting as the revolutionaries. You start fighting as the people vatakatarisira kuti ndimi muchareleasa simba rewani. Pamunofighta ipapo, you start dividing amongst yourselves. Instead of wasting that energy fighting the regime, you are fighting each other. Let's focus on the enemy. That's the point which is important in as far as this revolution agenda is concerned. You need to understand kuti Muroi ndiani. Ziso pa Muroi ndio theme yatiri kufamba nayo. Muroi tiri kumuziva, saka let's not lose focus. Ziso paari pa. Zvimwe zvese we can correct ourselves. Ndikuona vari kusimudzana musocial media. Hey, iwe ndiwe wasungisa Muzembe, iwe ndiwe wadai. Inhau yekuti situation yapo Muzembe asvika pa stage yekuti akufira mujeri. Health is deteriorating each and every day. Saka zvinostressa makomrades vanenge vakatenderedzana nawo. Asi kana watambira basa iri revolution, you need to be aware kuti anything chinouya on the way. Ihondo kana wasungwa, even wakakutambudza sei, kana mweya wako ukatorwa, wasara vanochengeta wana. Asi nyaya iripo ndeyekuisa the correct record yekuti vana vari kusungirwa nyaya dzerevolution awa wane mugoo wavo wakakura kudenga, nenhau yekuti simba rewanhu will never be defeated. Takazviona izvi nguva yaMugabe. Ataura asungai, ataura asungai. Hazvisi zvinhu zvinyowani zvatiri kusangana nazvo in this issue of the revolution. Kusvika pakudira mawar veterans mvura inovava, vanhu vakarwira nyika years and years, vachirara vachinaiwa mumasango. Mugabe had the guts yekutora zvimvura zvekusupport unit zviya achivadira. Saka chii chiri kukushamisai panyaya yethe crackdown inenge ichiitwa naMnangagwa? Chinoita kuti you decide to fight as the commanders of the revolution, as the members of the revolution, and remove focus on the enemy. Sika iyoyo siyana inayo. Muzembe is arrested, period. Akamusunga ndiye Muroi. Let's get the comrade out, then the rest we can talk. Tozoziva kuti ndiani aita izvi. Nenhau yekuti if we create divisions at this moment in time, we have a serious issue yekuti tinogona kunonoka kusvika hatiregedzi, asi tinogona kunonoka kusvika. Saka let's focus on the enemy. Then another thing, ndinoziva kuti patinenge tichitenderera muZimbabwe, vamwe tikakufonerai munenge muchida kuti tisangane nemi. Warume isisu takasviba, don't associate with us. Kana zvinhu zvanaka, nguva yekusangana ichakwana. Mukanzwa tichiti tapfuura nemuarea menyu, it means kuti tasangana nemi. Even shoko raMwari rinotaura kuti zuva rikabuda vanhu vachamhanya kumabhazuva nekumadokero.
wachitsvaga Jesu asi havangamuoni, asi iye anenge aenda nevatsvene vake. Vatsvene vatinenge tichifamba tichitaura navo tichiparidzira vhangeri ndimi wana werevolution. Kana tasvika paarea yenyu tiine zvidzidzo zvatawana, tataura nemi nenhau yekuti ndimi makationesa kuti ongororai apa. Saka musasatsvage kuti tirambe tichiita urongwa hwekusangana nenhau yekuti we are at the center of the battle. It's time to fight. Saka unity iya manje ndo patakuida manje ipapa. Kubatana semagamba, batanai. Ndo dzimwe nziyo dzatinogara tichiimbirwa nemakomrades. Batanai semagamba, batanai. Batanai semagamba, batanai. Nenhau yekuti idzi hadziimbwi kana revolution ichitanga, dzinoimbwa kana taa pakati pehondo. Batanai semagamba, batanai. Batanai semagamba, batanai. Because tinenge tatodenha mangwiro, saka taakufanirwa kukwinya. Ndo panozodiwa nziyo dzeunity. Ndrunzike. Saka nziyo dzeunity dzatinokudzwai muchimba ndo pataakudzida izvezvi. Wakristu woti mumuimbi enda usatya nekuti tenzi ndiye akutuma. Kuti mufambe nzira dzakanaka this revolution agenda, teedzerai nzira dzemasoja dzatinogara tichiyeuchidzwa naGeza. Tisawe tinotora zvinhu zvemasi. Kana makatora dzoserai zvinhu zvese zvamakatora kumuwengi. Musanetse vasungwa vamunenge mabata. Munangagwa decided to violate all of nzira dzemasoja idzodzi. Izvezvi aporonga, he messed up everything in Zimbabwe. Pamba reZimbabwe rasviba. He is busy spraying perfume. Hazvidzingi mweya waamupamba because hatichataita sei kudhara. Ndo saka muri kuona ari kumhanya akaenda kuChina, akamboenda kwaPope achenda kutraya kuisa perfume. They govern by association, not by delivery. But chinondinakidza achisvika kuChina ikoko zhii anomutaurira kuti ungawe ungaita zvipi zvaungaita in the focus of the leadership, but as long as you don't deliver, you are bound to go. There is only one duty of leadership: to deliver. If you can't deliver, definitely you are guaranteed unoenda. You go. Saka mauto pamunoona tichikuadresai inhau yekuti as the mass of Zimbabwe, we need you to understand where we are coming from, so that we join hands together. Because the enemy yatinayo is complicated, is one of us. So in that process, we cannot destroy one of us, but discipline is guaranteed. We discipline him. Saka kana tiri kuti ngatibatanei tidiscipline Mnangagwa uyu, it means kuti vakomana patakamira hapana kumira musha. So wherever you are, siyai nyaya dzekudivhaidhana nenhau yekuti batanai semagamba ndo rwiyo rwataakukoshesa, nenhau yekuti we are now at the center of the battle. Revolution yakatotangwa. Tine wana werevolution vasiri kurara mudzimba wawanda pari zvino.
Tine vana verevolution vasiri kugara muZimbabwe wawanda pari zvino. So we cannot afford to back off. Tosiya vana ivavo vachitambudzwa in the name of Mnangagwa. Saka there is a war we must fight. And a victory to be won. There is a race we must run. Saka chatiri kuda is power. Simba ratinokupai ndiro vhangeri rerevolution iro. Chinotanga parevolution izwi. Even paisikwa nyika chakatanga izwi. Izwi parevolution ndiro vhangeri rerevolution ratiri kuparidza. Satani omuwengi tinoziva kuti anotraya kuda kuataka the messenger. Messenger haana basa. Chakakosha message. So message we are guaranteed kuti yasvika kuvanhu. And ECA irambe ichitenderera. Uyo anosheya vhangeri rerevolution haachazoshai data zvachose. Ndio declaration yataakupa pari zvino. Uyo anofamba from one province or one town to another achiparidza vhangeri rerevolution haachazoshaifiwo zvachose. Uyo anosarudza kujoina revolution achirwa pamwe nevana veZimbabwe haachazoshai denga zvachose. Ndiro izwi ratiri kugoverana nemi mangwanani ano. Saka tungamidza revolution pamberi. Ziso pamuroi. Be a warrior. Enda usatya. Kana pane parema takakupai namba yerevolution. Tifonerei tinemi. We are everywhere. 10 out of 10 provinces, we are there. Because we are speaking in the name of the spirit of the revolution. Siyabonga, tinokutendai, twalumba.